has been hijacked. We have not seen shared prosperity. We have not seen the dignity that has been promised to the citizens. We have not seen the sovereignty that the mhuri yezimbabwe mufaro mukuru kusangana nemi zvekare kwatiri kuita pano pachano yenyu yatinoda kupakurirai nhau mururimi rweshona. Mashoko aripo panapa mhuri yezimbabwe ndeyekuti vaNelson Chamisa avo vakasiya kutungamirira bato reCitizens Coalition for Change mugore rapera, vachipa zvikonzero zvekuti bato iri rakanga rapindwa napongwe. Nhasi vazivisa zvekare ruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti vava kudzoka munyaya dzezvematongero enyika, zvinhu zvinova zvatambirwa nepfungwa dzakasiyana-siyana nezvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Vane muono wakasiyana-siyana maererano neannouncement yaitwa navaNelson Chamisa muzuva ranhasi. Vamwe vane muono wekuti vaNelson Chamisa vapera, uyezve kuti havana simba rekubvisa bato reZANU-PF pachigaro. Vamwevo ndivo vane chivimbo chekuti vaChamisa vachakwanisa kunge vachigadzirisa vachiita macorrections kuitira kuti bato ravo risainfiltratwa nevanhu vanokonzera nyonga-nyonga zvakakonzera kuti bato reCitizens Coalition ringe richiparara. VaChamisa vakakwikwidza sarudzo dzegore ra2023 muna August, vakakundwa nebato reZANU-PF navaEmerson Mnangagwa, asi ivo vaChamisa vakaramba zvakabuda musarudzo idzi vachiti zvakanga sarudzo dzakanga dzisina kufambiswa zvakanaka. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe maererano nekudzoka kwaita vaNelson Chamisa munyaya dzezvematongero enyika. has been hijacked. We have not seen shared prosperity. We have not seen the dignity that has been promised to the citizens. We have not seen the sovereignty that the citizens were promised. We have not seen opportunities for all. But today, Zimbabwe is gripped by a disputed national processes cycle, deepening economic hardships, political uncertainty, social